Pamusoro ichangamire. Eh, ndakabatwa mukadzi wangu anga ana Clive Chigwidi Chigwada kumaChina kuMinchani Tafuni musi wa 28 May. Mukadzi wacho akatakura mabhegi ake akaenda nemukomana uyu. Bana akuda zokaverera zvimai ndopinda kuti taura chokwadi shamwari ukatiza nemukadzi wangu. Pamusoro yechangamire. Eh, chekutanga ndokumbira regero nemukomana. Zveshuwa mukadzi akawanika mumba pangu but nenoizi yakazoitika vakomana vanondiwanisa mukana wekuti nditaure kuti zvii zvaitika. Mukadzi aidanana neshamwari yangu ndaigara nayo. Shamwari yako yaugara nayo? Yandaigara nayo ini. Oh, saka zvakazoitika ndezvekuti mukomana ndakwanisa kutaurira naye ipapo. Pakazoitwa musangano ndobva ndadeedzwa futi. Ndasvika pamusangano ndobva ndataura kuti haa zveshuwa zvinhu zvakaitika. Ndakamukumbira regero zvikakumbirwa kandikuita kuti haa munhu akawanikwa kumba pangu asi munhu andana nechi nemukomana ndaigara naye. Vakomana ndopa vakatotanga kutondiataka vatondirova. Mukomana wakagara naye ari kupi? Kubva musi waitika nyaya yacho akabva aenda anogara kuSerengeti. Inini ndaigara naye nekuti Aisha anga atondikumbirawo kuti ndikuitira distance yekuzouya pabasa. Anosenza kwaChina? Ayo aita zvekufilisa magasi pakacontainer kake katine chaiko. But pandakasvika uye ndiye anga akakira mukadzi wangu mumba iye ari mumba macho. Eh, ndichisvika pamba ndakatosvika ndichitomukumbira ndikandikumbirawo kuti ase ndikutsvaga mukadzi wangu vanditi mira ndimbopfeka ari uyo ndamira ndakatoona kuti anga asi kuda ndipinde mumba zvikanzi ndichibata dhonda ndakuchipinda mumba zvikanzi ukapinda mumba umu ukashaya mukadzi wako tikusvitsana parefu nemukomana. Asi munhu ane nyaya handingazomupikisa hangu zvakawanda asi inini zvakaitika panyaya yacho iyoyo ndizvo zvandataura. Ini chandakamurambidza uyu mukomana ndechekuti vasaita se vasa because uyu aida kurova mukadzi ndobva ini ndazviramba ini ndakango ayo mukadzi zveshuwa mupanga akapinda zvakaitika inini shamwari yangu ndaigara naye saka inini ndandiri mumba ndakazogara. Alright mfana. Kana wazopuwa demo ratakurwaya rakakura unotsvaka shamwari yako igadzika muise mombe dzake ine. Andi uri chikomba. Uri chikomba zvako. Kana usi chikomba toda kuona mukomana waigara naye anouya otsikinira mhosva toirovera kumuridzi. Tingaweste nguva pana. Ndiye chikomba. Zvese hauna kuramba. Wakangwara. Waitouya naye kunoda. Manje iwe wabva wamusiya. Wamusiyirei. Hayi soko ndipo ndakanatsa because kubva musi wakaitika nyaya ina handisati ndamuonawo zvakadai. Muisirei mombe dzake. Muisire ma 300 dollars. Mwedzi uchipera zuva 30 mufana wangu uchisaina unoda mombe mbiri 600 ichiuya kuno. July ichipera unoda imwe 600. Unochema? Chema. Ndaida upiwo mukana kuti ndikwanise kuuya naye mukomana wacho. Ndakupa unoanza 39. 29. 30. But mari gadzira mari yako chacho. Kana mukomana anga asina kuwe kurura. Iwe chaunoita kana wamuwana ubva wamuti shamwari pakudiwa mari ndakachaga so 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 so. Wotouya makabata chii? Mari yacho. Anoda kuti wakaripire mhosva. Nyaya ndiyo ndiyo. Imombe ngani? Four. Mari ndiyoyo 600 zvikuda musechi 530. Tinongochinja zita chinhu chisarapa. Kana akasawanika zvinhu zvaitirwa. Tobhura iwe. Wakawanikwa nemukadzi wemunhu. Zvipfeka Right, tipei vamwe. Next Zimbabwe shezwa uyai.